Tinokudokezai mabuja atauya nhau dzanyasi zuva rechipfumbamwe mwedzi waChiwabvu. Wamunangarwa nyasi wavhundutsa vanhu zvokutoti paribe kana anondo muromo kureketa kuno kwai wese wanenge wachiita basa nehurumende kuzvipatara kana kumakiriniki wachabvumirwa ba kuti warekete kuti wabhadharisana mari nehurumende. Imi pakaita kunyangariwa izvozvi zvawaburitsa pachiziviso chochima635 chogore rino, General Notice 635 of 2023 muchirungu. Pakaita kunyangariwa izvezvi vanhu vese vari kusaya kuziva kuti okonai waita kuda kuti zvireke kugobuditsiwa kwai yatori mhosva kuti zvibuditsiwe kuti kwabhadharisiwa mari kana kuti kwatengiwa zvinhu zvakawanda sei, kwai agotengesera hurumende mishonga, atengesera hurumende kuwaka, atengesera hurumende zvese kana nomotika dzinotakura here dziya. Pachiriba ari kubvumirwa kureketa kuti zvatekaidziwa mari kana kuti zvadini. Ndofunga ipapa pane wada kunokora manje, kunokora ake kupedzesera wachiziva zvavo kuti panouya sarudzo wanenge wakutekaira wachipesanisa wachienda. Rekai tione kuti zvinenge zvipera sei ipapa. Chedu kuramba takaringa asi paribe chisvinu ipapa. Mapurisa agotiwo asunga wamwe mudzimai nomurume wokusaningi muguta roBulawayo. Kwai wairiwa wasungirwa kuti wagonyepera vanhu kuti wanowanhadzirira mabasa kunze kwenyika kwakaita sana Britain nana Canada nana Australia zvinoenda zvakadandando. Wakatoba mari yowanhu inoita zviuru 34 nomazana masere noribodzi 34,801 pachirungu. Pakaita kuoma chaiko. Tiramba tichifara hedu kuti wasungiwa asi paribe chisvino. Iyo mapurisa pokare agotoreketa kuti tiri kutsvaka wanhu wangatinyepe kuti zvakambotekaidziwa sei kunzvimbo yoChisumbanje kubhuku rokwaMusaonyerwa. Kwai ikweyo kwakaita kamupwere kanogore ribodzi kakaikiwa mwedzi wakukadzi kakafukunurwa. Wari kuziva ba kuti chii chaitika kuti kafukunurwe kana kuti mbane afukunurayo wari kumuziva ba. Paribe chisvino. Rekai tione ipapa tikundoshuvira kuti kureke kuita kushinha kwewanhu kuri kuita kuti zvidari. Tiri kufarapo kare mapurisa anozuro akanga asunga wamwe wabereki wanomwe. Magweta anoita kodzero dzevanhu weZimbabwe Lawyers for Human Rights aenda kuwamirira wakabva wabuditsiwa kumapurisako. Tikuramba tichiwaruvira manja nokuita kwawo kusvinuku. Dai watoramba wakadaro magweta aya. Nyasi Zimbabwe yanhadzira magetsi anoita chiuru chibodzi no100 chomamirioni omawati. Tiri kuramba tichitenda ipapa nokuti kariba yakaita kudira kuita kuzaza chaiko chaiko zvekuti dai gwenya rekuhange ranga riri kuita tusvinu aiwa paribe kana munhu ari kudzimiwa magetsi nguva ino. Rekai tione kuti zvicharamba zvakadaro chere kana kuti zvichaita apa zvinomisiwa. Ipapa hurumende yagotoreketa kuti pairi kuchengeta mamirioni omawati 120 megawatts kuti aisiwe kune wanenge wachiita zvokurima koroni mwedzi uno muyo chando. Rekai tione kuti wanenge wachizvikona chere izvozvi. Bhangiro IMF ragoreketa iro kuti kwai Zimbabwe inofanira kutoita tusvinu pakuita kuti mari yayo ikone kugotengiwa nechero munhu pamusika wakanaka. Kwai Zimbabwe inofanira kureka zvairi kuita zvese zvokuti kwai izvezvi mari yedu yaita urema hwakadari ichiringiwa nemari yekuAmerica nokuti zviribe chazviri kubatsira. Nokuti izvi zvichatetekewa nani izvozvi. Ticharamba takandoringa. Madare romakurukotari ragoreketa iro kuti kwai GMB nowamwewo wakukwanisa kutenga zvese zvakarimiwa newanhu kubva kuwanhu wari kurimawo. Ipapa kwai wanenge wakapuwa nehurumende zvokurimisa ndowegani wanofanira kuenda kuGMB wanobvumirwa ba kuti wagoende kumwe. Asi wakaita sana CBZ ana AFC pabodzi makambani akazvimirira egani akukona kuenda kuwarimi kotenga chibahwecho zvakanaka.
rekai tione kuti zvinomira sei. Heno kuti iro bhangiro CBZ ragopindira papi munyaya dzokurima kwechibage nokudii, ticharamba takandolinga kuti zvinenge zvipera mushechere kana kuti pari kuisiwa chanja chopfene, tinenge tichindokunyepai. Pokare kwai vari kurima donje wakuzobhadhawa mari yawo iri zvikamu 75 kubva muzana 85%, imari yokuAmerica. Imwe chikamu 15 ndochiri kubhadhawa nomari yomunyika. Rekai tione kuti zvinenge zvichipera sei. Tanyanya kufara nyasi, dare romakurukota onyika razoita tusvinu parareketa iro kuti kwai izvezvi zvese zviri kunzi zvoDzihwamupengo, kupfekera zvipfukausu, kugonyora kuti wabvepi, uri kudini uchisvika panhandare, pokare kana zvese zvokuti kwai unobvunziwa mapepa okuti wakabayiwa chireka mushonga wako Dzihwamupengo, zvese zvakubva zvaisiwa pasi. Zvese tiri kuramba tichizvitenda izvi, tiri kuramba tichizvida. Izvezvi wari kureketa kuti wari kuzviita izvi nokuti dare ropasi rese routano roWorld Health Organization rakareketa kuti Dzihwamupengo aiwa chandowo chinhu chokundogara nacho chichiripo bapa zvinhu zvinoita kushisa. Toramba tichizvitenda. Chandohwadza kutoti kwai bazi rozvofundo yowapwere ragoreketa kuti kwai wapwere wacharamba wachindopfekera nazvo zvipfukausu. Unobva waita kusaya kuziva kuti chii chaizvo, makwikwi chereyo kuti kuda kuzikana kuti ndiripo kana kuti zvinoita sei, unobva waita kuzisaya. Asi tiri kuramba tichindotenda kubisiwa kwezviga zvese zvoDzihwamupengo. Kambani yokubulletin inonzi Contago Mining kwai yakutoda kutanda izvezvi kuburitsa marasha okuhwange akasukiwa. Toramba tichizvitenda izvi, dai zvatoramba zvichienderera mberi. Wari kuringira kuti vanenge vachiburitsa matani zviuru 120,000 120,000 tons pagore nepagore. Toramba tichikutendai tichirimba kuti zvinoita kuti nyika itekaire zvino. Mari yokuAmerica nyasi yange iri kuremera mari yomunyika pamusika wawo, zvinoita churu chibodzi nomazana mairi ano12. Ipapa 1,212 for $1 pachirungu. Ipapa wagoreketayo kuti wari kupa makambani mamiliyoni 16 16 million pachirungu. Rekai tione kuti zvinotekaira sei. Asi mukatolinga zviri kuitika kunzeku, pari pechisvino wanhu womabhizimusi wese newari kuchinja mari pese pese wai yakaita kudhabhura mai mwana, kudhabhura chaiko. Ipapa pawatsano ukatoenda uribe kana kumari yakakwana, kabanga kubenutsiwa unzi aiwaba iri dhora bairi iyi yakashota iyi ingidzira imwe. Heno kuti zvinenge zvichimbotekera sei, ticharamba tichindolinga kwazvinoenda. Tahwadziwa paburitsiwa masoko okuti anotambira bhora kunze kwenyika ariwo kwedu uno, Teenage Hadebe pai atonzi achareta mwedzi 6 chaiyo, kutopedza hafu yegore yese akaita kudipfama paribe kana kutamba kana kuriguma kana kudini kwaanenge achiita. Kwai akakuwara saka akatoita zvokuita kuvhiyiwa naana chiremba, saka akumbotogara kwemwedzi akaita kuwanda kudari. Aiwa tomushuvira kuti apore nokuchimbidza, abenhuke atambe ariritire mhuri yache. Tiringe dziri kuitika pasi rese. Kambani yomagetsi kuSouth Africa yo Eskom iri kuita kuingidziwa mwoto nevanhu vari kutodaba zvokujairiwa. Iri kuramba ichindoita kudzima magetsi wakomana. Mudzimiro uri kuitiwa magetsi dai wanga wari kuadzima nguva ibodzi zvinoitiwa kwedu kuti anondodzimiwa makuseni mozoyaona usiku. Panenge pakatoita kunyangariwa, vanhu vanoita kusaya zvokuita. Asi rekai tione kuti vanoipedza chere iyoyi kana kuti atowo mugariro wozizi kushaya nyanga. Rekai tirambe takaringa. WokuNamibia kwai vamwe vari kuchema kutoti waChina waakutora basa redu, nokutoti waChina ndo waakundopuwa mabasa ehurumende. Unobva wazvisaya kuti zviri kubva nepi kana kuti zviri kudini. Ticharamba takandoringa kwazvinenge zvichienda. Kukinya kwaburikaiko masoko okuti uya muchinda wekuzosungiwa chinzi anochecheya inoita vanhu kuti vaite kuzvinyima zvokudya. Kwai vanhu vakaitiwa kuvhiyiwa kwokuongororwa nemachiremba kuti chii chakakonzeresa kuti wapfe. Kwai wakazooneka kuti vamwe wavo wanga waribe kana nhengo dzomuviri dzomukati, inonzi pachirungu missing organs. Pakatoita kunyangariwa chaiko, kureketa kutoti munhu iyu ndiye nyaku waita kuti wazvinyime zvokudya,
wakuda kupfa obva awatora obva awapuraya otora kunyangwe nenhengo dzawo, zviropa, mapapu, zvese itsvo ndozvinhu zviri kuitisa mari. Vanhu vari kuzvida chaizvo pasi rese, saka anobva andotora zvoa zvaisiwa zvochengetiwa zvotengesiwa zvisiri pamutemo zvakaita kunyangariwa. Apa ari kusenzesa zita rachikara. Wakomana Jesu dai machibenuka enyu wakomana, zviri kuitika zvizvi zvisvinuba izvi. KuSenegal kwasungiwa iye mumwe wevanhu vari kupikisana nehurumende ikweyo, agopuwa choupenzi nodare chinoita zviuru 300 mari yekuAmerica, $300,000 pachirungu, pakaita kunyangariwa. Apowa pokare nomutongo wokugara mujere kwemwedzi 6, asi wese wabva waisiwa padivi. Mabi yangu, pakaita kunyangariwa. Hondo iri kuSudan ndiyo taringana nayo izvezvi, wari kuda kuedza kuti waite ndiwo wanasahwira wanodipfamisa mwoto uyu, kwai wari kuita kusaya zvokuita nokuti wari kutadza kuziva kuti zvese zvavari kubvumirana kuti taakumbomira kurwisana, taakumbomira kunyirana, taakumbomira kukandirana mabara, taambomirana kupfurana nopfuti, zvichagara nguva yakadini paribe ari kuziva. Ticharamba takandomira tichinamata kuna Yawe kuti aite kuti zvidipfame nokuchimbidza. Real Madrid izvezvi yakaringana noyo Manchester City. Rekai tione kuti chikomba chinogwisiwa pasi ndochipi. Hala Madrid, tinodaro isu Mhanduwe WeNhau. Lionel Messi agonzi nomakwai akutoda kuteerawo Cristiano Ronaldo kuSaudi Arabia, asi kwai anenge ari kutambirisiwa mabhiriyoni 8 pagore omari ekuAmerica. Mabhiriyoni, tabva mumamiriyoni. Imi mbane angairambe iyoyi. Ini kundoti dai wakangundoti ndokuda kukupa iyo mabhiriyoni, aiwa kabodzi, kundoenda kabodzi, ndotamba gore ribodzi, ndobenuka hangu ndochita mabasa makuru. Rekai tione kuti zvinotekaira sei ipapa. Tiri ipapo zvedu, aiwa kwanyasi, rekai tigumire pano. Murinzike zvisvinu, ndini wenyu Mhanduwe WeNhau.